Luka zvinazwa mukombosi yangu bomba. Ndipo ndirikuona maitonda ari kusvika. Asachitengo. Ndati ndirigandi kuite kochera mvura. Ndipo ndikuona mugwavha uri kugwina gwina kudai. Mapo ndandatsungira mbudzi. Izvo mbudzi yanga iri kugwina gwina mugwavha ichida kuti iedze kutiza. Izvo haisi kugona kutiza ba. Izvo iri kutonyengwa nagizvi. Ndipotiude ganditadise tione pamwe mbudzi yangu iri kubatwa nandiro. Ini fambe ndiotarisa. Izvo magodi, mbudzi iri kutonyengwa nagizvi. Ndipo ndirikusvika ndatarisa. Givi buruka ritori mavhi ari kutokandira mabhora mberi. Iwe givi uri kuita sei? Givi ari kutotaura zvake kuti sorry ndakanganisa ndizeba kuti mhosva yekunyenga mbudzi. Ndayakachinyenga kechimwe chiro zviri ndaiona kunyenga mbudzi. Kunyenga muriwo zviro chichada kudyiwa nevanhu zvingi zviri zvega.